aiziona chataura one artist obva pa line obva chataura one artist obva na pa line so like Blot Blot one pisa ana ari muchiki kunge Blot kuti anopedza vanhu kutsema mukati apere ane vanhu sekarati ina pa stage ana mapedza vose vane mabandage ma one malines saka hileka tinova mudzikafa gafa manje ndiri gafa kusvika ndafa ndovasiya vanhu vachisafa ndovaisa musefa ndovaratidza kuti inini ndiri shefu ndinova nati Freeman Freeman arura kuuya achiva pa David and Goliath obva avapedzira ana Chris Martin straight out of JA Kingston ndovaratidza kuti anopisa but pari kupauka mani tipinde pashoo yake tinoona kuti chii chipatani mahwana Chakaenda, silent killer. Inini ndodya vanhu ngemula, vakuzei kuti ndova killer. Inini andimbo deleleka, ndinoita kuzvokunyoka, ndovasiya ndavaradzika pamubhedha, nomusiya wachoka, vakuzei kuti inini ndine hasha kunge nyoka, bvunza wangu gift charuka, kuti inini naka kunge mukaka. Ndikati mpesa wangu ndikati winza chinopinza ende chinomapedza chio chinovasiyaka kuchamba chamba kunge kuisa musafunga kuti chinopera chisina netwisa ende chinoenda chisina nekuchitukisa yesaya takaenda katikapa pachimwe chikomo nechecho kupenga vanchoka ndikati vanchoka vaudzi kuti chifiri nasikaisa vanonaka kunge laga tichatobudira kulalika inini ndinovaraga mafanzi ngaambonitsvaga skies zvoo natafadza chifiri vanokurova nemubhadha yesaya wide pandesens vafunga kuti unaenda payoutube tiktok twitter everywhere whatsapp unokusecha ngoti skies utiwanaskies zvoo yesaya kana tafadza chifiri chiriko chifiri waiziva